Inda. Nda. Nda. Ndiwo majiga wale wakwamba. Ndiwo majiga wagai? Ndiwo majiga wale wakwamba pona. Kunokupa ndiko vudzisa niko dhova na nditoto ngari niko pha. Ndova ndikova fantasika siyambe ngora ndofa uchikopfi ndiwo majiga vanokwamba apa. Zvapfanga uvone vakombori ndiwo majiga vanokwamba. Majiga vane vakwamba pona. Zviamba zori nozvidhima zori ndipo ndifoire rakazo ndichikwamba hezo zvine nakwamba zori. Linya nokwamba? Ndiwo Ibrahim apa ndikotofoina apa ndikonyakodiva zauri. Waini ndichifanira uri nirengise chitenzi changa kazitenzi zvapedzi zvaparoni. Weframe vapiyo? Tshimanga. Nandiarengesa zvitenzi ndisi vamusandana? Ndikonyakodiva zvenezvo uri ndingari ndoyangaenda kukara chitenzi changa ndokarera mwananga. Ini navodhova navorengesa chitenzi changa ndarengesera vatu. Ndiarengesa zvitenzi ndisi vamusandana vane vakamba mafungu ini mara ndazviiterani ara nesviko zviziva zvauri zvitenzi zvifanira kukaiti zvanga vamusanda. Ndokara rini? Norengesera mini chitenzi changa ichi? Ndiri ndokara rini? Chorengeswa rini? Ndizvinozviita uvedhope tini yazvidhivana nandikoteodhova ndanipindura ini kazi zvenazviita. Muulwane wanga nativa musanda tivakoma. Zvino norengesera mini chitenzi changa ndingasvika nakarera mutu navomuve ya chitenzi changa nichitozvidhiva zvauri chitenzi changa chilatinda change pasi mukuruni. Wakarerwa vonyi? Ini nidhiva nokarera nyima dzino. Vone vakamba mafungu nditongotoda muzikuuzana rutii hatikonyagori ndidzikuwe ndikwate. Ndikoinera ndikotohamba uri humisa nicherechetsa vatu nivese nembabudze zori chitenzi ndi chavo Vhotshimange. ati ndinyi wampacherede? Ini norengesera nyii? Handikubusavone ngotinavakombuza. Yagomonisa chinziye kamafungo ani ato ndikonibudza chini ara nimaetoalavia lakovera nizogotevera nizogohumisa mashereni nabudzawo lakutojiyawo chitenzi changa uri ape chitenzi chavo. Mashereni anyi? Ndikoingazviri ndo chitenzi changa ndochikarisa apa noni ini navosvika navojenisa mutu ndivuora wadhuri. Ndojenisa nyi? Vone avakombudza mutu waenda jenisa yene? Ini norengesera nyi chitenzi? Mukanzelera warengesa zvitenzi kana zvengesva kavakomanda vamusanda? Norengesera nyi chitenzi? Ndikobusavone uri ndorengesera nyi? Ngoza bukumai haya maitere ave ini vatukana anena kutomu waita zvinhu tiri ritonichanguni laguva richadhova ranitodhani. Vone kavabuzuri warengeserwa nyi? Ini nidhiva norengesera nyi? Vakotova vambusandisa ara ndikoupa zori noneta ngodzura hapa shanguni lavurimi idoya ndavudza vatu rabara nipandee. Okay, oluka ndikorichinyera shangu apa. Okay, ndingazviri nendoita chitenzi changa ndikudhiwa zvauri ndokarera mwana anga uri udodzura kacho ini ndombodhitiwa ungoti chiropa.